Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Zirikutenderera pa social media. Sewikineli has gifted music icons Mai Charamba na Baba Mechanic Manyerike na Leonard Karigo Gashagata with brand new 2024 Toyota Fortune. Chivayo said the icon's song gave him and his late mother strength during difficult moments. Arikudedzera kuti ngoma idzi vana ava vandatengera mota idzi vane ngoma dzainakidza dzaitipa masimba nenguva pataitambura zvinhu zvisingafambi zvakanaka. Anyora iye chivaro Sewikineli achiti iye my favorite songs andina matrendi gokunamatirawo of which ngoma ya Baba Manyeruke imwe yacho nanzi ndiri munana ndeya Mai Charamba and then upenyu mutoro ndiani ndeya Leonard Karigo Gashagata. Saka ndozvataurwa na Sewikineli adedzera kuti ngoma idzi these songs gave us they used to give us a hope and a strength. So guys, andizivi kuti munoti kudii nazvo asi nesuwo seTFA Files TV pane avava zvisina kana kupokana tinoti apa azama zvakagona because vanhu ava havana kupuwa mota idzi nenyaya yekuti vanosapota musangano. Aiwa, vanhu vapuwa mota idzi nenyaya yekuti malegends maicon munongoziva mega Leonard Karikoga zvakata ngoma dzake manakidzirwa dzinoita namai nababa Charamba ngoma dzavo manakidzirwa dzinoita na Mechanic Manyeruke. These people the icons pane iyi tinotagona zvake wezidumbu Sewikineli apa wagona apa keep it up kwete ngoramba mchipa vanhu mota especially vanhu vane vachisapota ZANU mostly munoziva vakawanda vese vakatengerwa mota na Sewikineli vanhu vemusangano weZANU PF but pane avava tinoti hai apagona zvake Sewikineli even vanhu vangu vaidedzera kuti apa wagona because hauna kushandisa musangano wenyu hamuna kushandisa wapa vanhu nekuti vanogona nekuti malegends asi varipo vamwana vangu vachibvunza kuti alright tiri kuzviona zvavaita kose musingambopiwa hosa yachipanga of which nyaya inoita kuti hosa yachipanga asapuwechi asatengerwe mota kana kuti apuwewo mari inyaya yekuti hosa yachipanga ngomba dzake dzaimba ingoma dzinoshoropodza ZANU PF dzinoshoropodza ruling party. Saka pakadaro hosa yachipanga we are very sorry but hosa yachipanga kuti apuwe mota kana kuti mari zvinoti netsei handizivi kuti chii chichaitika andesi kana kuri kuti akumbira regerero kana kuti aimba dzimwe ngoma dzinenge dziri nani dzisingatauri nezvemusangano. So handizivi guys, ndo nyaya iripo. Saka Sewikineli ato baba Mechanic Manyeruke vatoenda vakandotora yavo mota vanga vachifara zvisingaiti but pane nyaya dziri kutenderera pasocial media munoziva kuti isu totodzifambira nyaya dzacho tichazokuudzai kana takunyatsoziva 100% but pakati pevanhu 3 ava pane mumwe anenge ari kuramba mota mukazongoona iwana aitora zvakanenge aitorawo zviya zvokuti vanhu pamwe vane vagona kumubvundutsira but pakati pavo vanhu ava pane mumwe ari kuramba mota of which anenge ari kuramba mota anogona kunge ari Mai Charamba. Munongozivawo Mai Charamba vanoimba ngoma dzegospel kana takatarisa tikufungidzira kuti ndivo pamwe maybe vari kuramba mota pakati pavo ndonyaya yacho. Saka tichazoti todzifambira zvedu but nyaya iripo ndeyekuti nesuwo tinongofara kuti azogonawo Sewikineli ana kushandisa zidumbu rake kufunga apa vanhu nekuti maicons kwete nekuti vanosapota musangano kwete nekuti ndeve ZANU PF. Saka tinongoti pane iyoyo Sewikineli wagona hatirambe zvedu nomari dzimwe dzauri kutenga nadzo mota imari dzaunochitibira mari dzemataxi muri kutibira zvenyu but kana mapa especially maicon akaita seaya we don't have problem hatina hedu maproblems. Chinhu chasingadi ndechekuti mupote muchipa mari dzedu dzemataxi muchipa vanhu chete vemusangano apa kana uchipa maicon uchivapa nekugona kwavo because ngoma dzawataura idzi nesuwo ngoma dzinotiita kuti tifunge kudhara kwedu dzinoita kuti tifunge vabereki vedu nekudhara matombo achiri kutsvinga zvozvichiri zvakanaka. Thank you so much.